Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Vatariri ve SlyMedia TV makadiko imi Mukoma TV mana enyika tiri kusangana panapa patiri kuda kukurukura nyaya dzinobatsira muupenyu hwedu. Inyaya dzakasiyana siyana dzatinokuunzirai panapa. Tinokuunzirai nyaya dziri kuitika munharaunda dzamugere, uyewo zvekare tichikurukura nezvimwe zvinhu zvinotibatsira mukati muupenyu hwedu, zvimwe zvacho zvatinenge tichishaira zambuko, tichinetseka, vamwe vachitoenda kunovigwa kumakuva nekuda kwokuti vanenge vasingazive. Bhaibheri rotaura kuti vazhinji vari kurasika nekushaya zivo. Vamwe votaura kuti zvine njodzi kusaziva kuti hauzive kuti mushonga wekensa uriko. Ndiri kutaureko ndakadai, vazhinji vanoziva nharaunda yeGuruve iri nyaya yakapisa zvikuru pano paSlyMedia TV nekuda kwemukomana anobva kwaMukanya muyera soko anonzi Enimo, akarura akaisa misodzi pamatama evanhu akawanda, zvikave nekusuwa kukuru pamusoro peGuruve. Hakuna kuzongosuwiwa bedzi pamusoro peGuruve, asi vanhu vakatanga kuona Guruve senzvimbo yakashata isina chinobuda chakanaka mairi. Sei ndiri kudaro? Tina Sekuru Guruve vanovawo zvekare vakapuwa chipo nanyadenga nekushandisa miti iri munharaunda dzatigere, asi inotoda munhu akatumwa kuti agone kuziva kuti gwenzi iri rinogona kubatsira kensa, gwenzi iri rinogona kubatsira pfari, gwenzi iri rinogona kubatsira munhu ari kunzi anorwara neshuga, gwenzi iri rinogona kubatsira umwe munhu ari kunzi ane maacids. Ukasaziva kuti kune munhu anogona kunga achikubatsira padambudziko iroro, ndo paya panozoya kuti zvine njodzi kusaziva kuti hauzivi nokuti unogona kuenda kwamupfiganebwe. Izvi tiri kuzvitaura nepamusaka pekuti kune vakatumwa, kune vakadaidza, kune vakapuwa zvipo, kune vatsanangurwa vakapuwa mweya iwoyo kuburikidza nezviri pavari kuti vagone kunge vachitifukunurira makwenzi anoita kuti nhasi uno kana ndikanzi ndine kensa, kwavari vanoti Mukoma Sly hapana apa. Takasangana mune rimwe remazuva tiri kuGuruve ikoko kuward 3 kwaitika njodzi yatakatanga kufambira yekutanga pakashaya ambuya pamwe chete nevazukuru vavo vaviri. Tiri ipapo parufu ipapo ndo patakazotanga kukurukura zvimwe zvinhu zvinoita kuti nhasi uno iwe uri kuti une dambudziko kozoti hauna dambudziko. Sitanonzofesa tapfuma nei tauya zokurukura nenyaya yaSekuru Guruve vanorapa. Tisati tavadaidza toda kukurukura nevavakabatsira tichinzwa kuti chii chakanga chichivanetsa muupenyu hwavo chakazoita kuti vazobatsirwa nhasi uno vazodzoka vachiti kudenga kuna Mwari, vadzimu naMwari vachiripo uye vari kuchiri kuita mabasa anoshamisa. Ndina tete vandiinavo panapa. Makadi yenyu? Chipedi makadiwo. Ini ndiriwo kwaMukanya ko imi? Ini ndiriwo kwaDera Mofu. Munera Mofu? Ana Mofu munoziva mbiri yenyu ndeiko? Ana Chihera. Ndatimufunza. Chihera vacho. Ndatimutaure mega. Ndimunonyora ngoro yemurume. Ya chaizvo. Muninyorere kona. Vanenge vaswera akarara ndogadzisa ndini. Kovana. Nhasi uno tiri kuseka zvedu tiri panapa. Paive nemazuva ekurwadziwa. Sekuru Guruve makasangana navo sei? Sekuru Guruve ini ndotengesa mumusika kuMbare. Saka ndaingonzwa chinzi vanorapa. Ndobva ndatumirwa nemumwe mukadzi nemunoona ronda ramai ava ragogo varapa. Ndobva vasvika ndobva ndavaratidza. Zvikanzi gogo regai ndikubatsirei. Ndakatanga kupuwa mushonga naSekuru Guruve zvisina kumbobhadhara. Ranga riri ronda raikonzerwa nei kana kuti vana chiremba vaiti chii? Ana chiremba vaingoti mamota. Ndaingonzi imota. Saka ndobva ndazvisiya ndapiwa mushonga naSekuru Guruve. Musati maenda pamushonga ipapo todzorerai kumashure zvishoma. Rakatanga sei iro raizonzi nevanhu imota kana kuti nana chiremba imota? Rangotanga kungozvimba tichita kanenge kapundu so. Saka ini ndaitokonya ifunga kuti kapundu. Ichitotushura ifunga kuti kapundu. Ndobva raramba richidzika.
Richita gomba kusvika rasvika pabhonzo. Saka ndipo ndakazoona Sekuru Guruve. Ipo parakaenga richidzika paraitosiya buri. Raitosiya buri. Nyama yaita sei? Yaidyika nyama yaidyika, yaiora. Nyama yaitoora. Ichingobuda horwa. Kana ndikanwa mapiritsi akaita sei ndisingambopore. Saka inini pandikarwara handaitofunga kuti pamwe ndakuenda. Muchiri pakurwara ipapa, ndezvipi zvamakanga musakwanise kuita patinozoti ronda ranga raipisisa? Ndasakwanise kana kukwira kombi ndichienda kubasa kwandotengesa kumusika, kana kuchera mvura chaiko ndasakwanise, kana kuzvibikira ndasakwanise. Ndakanga ndakutoshandirwa nevazukuru nehama dzemunharaunda dzaindibatsirawo. Ndakabatsirwa zvakanaka. Zvakatora nguva yakadii kuti muzosvika pana Sekuru Guruve nekurwadziwa ikoko nekuchereka kwanga kuchiitwa panyama yemunhukadzi? Ndakaita 2 months ndobva ndazosanganzana nasekuru. Vamwe vanonzoti kana riri ronda rinenge richiingwaingwawo nenhunzi richingodaro, rakarasvika panguva yekuti rakunhuhwa here? Raitonhuhwa. Raitoti nyange takagara kudai so maitonzwa kuti riri kunhuhwa. Kana ndikaenda pane vamwe vanhu so vaitonzwa ronda riri kutonhuhwa. Zvaikudisturbai, ngatimbotaura zvaikudisturbai zvakadii kuti muve munhu anowadzana nevamwe uye muri munhu anosangana panotengesera vanhu? Zvaindidisturba kakanyanya zvokuti kana munhu akada kugara padhuze neni anobva asuduruka onogara pasaidi. Mumwe hakuudzi asi anenge achinhuhwirwa obva anogara pasaidi. Alright. Imi mitarisiro yenyu yaive yekuti chii musati masangana naSekuru Guruve apa pamarenge nezvekupora? Kune here kumwe kwamakamboenda kunze kwekuchipatara muchinotsvaga rubatsiro? Hakuna kumwe kwandikamboenda. Ndakabva ndaitirwa nyasha naMwari. Ndakabva ndakumudza sangana naSekuru Guruve. Ndakosangana naSekuru Guruve vakatanga kundipa mushonga wavo. Vandipa mushonga wavo ndichinwa ndichizora pachironda. Ndakaona mashure memasvondo 2 ronda riye rakuenda richidzoka. Ndakuendawo richinzwa kuda kudya. Kunhuhwa kuye kwakuenda kuchipera. Ndagara sekuti vanhu vazhinji vaiti vakandiona ndakarara ingoti hapasisina. Nyange vandaitengesa navo vaingoti hapasisina. Vandogara navo kana hama dzangu ndaingoti mhenu regai tingoti asi tingotarisa. But ndakaramba ndichinwa mushonga iwoyo, ndichinwa ndichizora ndichinwa mushonga. Saka ndakaita mwedzi 2 varabuda honye. Honye chaidzo? Ndakarara pandikamuka bva ndaona paine honye dzabuda. Pandatanga kutora kabhaketi kangu ndichinakuriremo. Mutadze kutonhonga muchidai? Ndaiita nekamuti so chinakuriremo. Kuti kahonye kacho kanoita kutenderera kudai so. Kane chimusoro chinge nzara ichi. Ndobva pakabuda honye idzodzo ndakatanga kunzwa zvakanaka. Muri kureva kuti apa honye dzakatanga kuchibuda mapuhwa mishonga naSekuru Guruve? naSekuru Guruve. Alright. Ivo vakanga vakutsanangurira here kuti muchazobuda honye? Vaigara vachingotsaura kuti vamwe vanobuda honye, vamwe havabude. Saka handida kuzonyanya kutya, ndangosvedzawo manext door wangu vamwe vandowirirana navo. Ndikati yamuone nemumwe mwanangu mukomana. Ndikati yamuone zviri pano ndobva wazviona obva tabvisa vandadziisa mutoireti. Dzotopfakanyika kudai? Dzotopfakanyika. Soti ronda iro ranga rakura. Sekuru Guruve vakataura here kuti chii changa chichikudya ivo chazoita kuti kana kuti honye idzodzo chii chirwere chacho vakachitaura sekuti chii? Sekuru Guruve vakati ikenza. Alright. Vakati ikenza ndiyo inokonzeresa kudaro. Ndikabva ndazviona zvishoti ikenza. Ndakanga ndakutotanga kutomukawo, totsvairawo mumba, chitochinja chingoramba chifamba chisimbisa miri yangu, nditoona zvikutochinja. Andiona svika ronda riyeri rapora. Ndezvegore ripi? Zvakaitika gore ripi? Gore nerai iyo rapera. Rapera. Tichangotanga rimwe pano ipapa panombovhiringa. Gore rapera ine pazvikaitika. Mucharangarira kuti mwedzi upi? Ndichamborangarira. Handiti. Asi ndingangoti
Tingangoti kana kuti gore kana kuti 9 months. Zvakangupa ipapa patosvika ipapo. Apa ya secret yangu tiri tu imimi nemi hapana ari kuzvinzwa. Indiro makuhwa kai. Saka makazovaitireko Sekuru Guruve. Sekuru Guruve. Tichangoonana chingopano matenzenziwa. Kana. Ta pension yakudai. Semunhu asingashandika. Yengoti pandawanawo. Mutenda. $10 kana $10 ndowapo chingotendawo. Asi upenyu hwenyu hwakatosevhwa kana. Izvozvo ndinofara sei? Musantaura. Ganda rangu ranga rabatana nemabhonza. Handaizoti ndichaitawo ganda rakadai. Musantaura. Ndangotenda Mwari. Naika. Ini ndakaona Mwari. Nyasha dzaMwari dziripo. Handamboenda namapostori. Handamboenda kana kun'anga. Asi Mwari vakandiitira nyasha. Nyasha huru dzandisingakwanisi kutaura. Kuti murapi akasebedzwa pedyo nemi. Pedyo neni. Nechingosekerera chete pandiri kuti Mwari ndimi here. Ndiripiko gumbo iro ranga rakupedza imvaro? Iri nderakatanga. Ndepapi pacho paronda pacho? Apa. Apa pakatsemuka. Kupinda mukati. Asi rakavhara. Svika raita kunge rakasunwa kudai. Ndiri kuzviona. Kungovhara nemishonga yamaipiwa nasekuru. Anomuona iri. Anga ari makomba. Akadzika. Apa ndaiti ndikanchikirina apa pamba pakavhurika apa. Paitopinda mvura ichikirina chibuda nokuku. Saka kakaronda kasara akaiwa kari kuvhara apa. Chete ndopasara ipapo. Asi aiwa ndinofamba. Naika. Aiwa ndofamba. Ichi kana ndiri kumba ndokanda pasi. Klachi. Ndokanda pasi. Iro klachi maamateredza nokuda kwegumbo iri. Asi makazvora muchifamba zvakanaka. Ndazvo ndichifamba zvakanaka. Iri klachi inoitira kuti kana ndichikrosa road. Rondisimbisa. Kana motikari ikada kuuya. Ndogona kusimba naro. Naika. Asi Satana anga akunyangira iko. Kunyangira Chihera zveshuwa. Zvina akabondera kuna Chihera. Akabondera. Aiwa. Zvinonzi gona wake. Gona wacho ndiSekuru Guruve. Sekuru Guruve. Aiwa, Sekuru auda kuatendi. Handisi. Ndikwanise handizoti ndiite ichi. Asi Mwari ndiye anokwanisa kuvaitira. Tinotenda. Ina anokwanisa kuita asi Mwari. Mwari variko. Kune mumwe munhu ari kuona izvezvi paSlyMedia TV apa. Pamwe ari kuUK, pamwe ari kuSouth Africa, ameno kwaari, asi ane dambudziko rakafanana neramuinaro. Mungamuti mashoko mashoma amungati turu kwaari muchimutaurira nezveushasha kuna Sekuru Guruve ndokuti kudi. Ini ndotaura kuti kuna Sekuru Guruveka. Mukapiwa nhamba dzavo. Munogona kuvafonera. Sekuru Guruve mushonga wavo anokupa unorapa. Hauvave, hauishate. Dzokorora ipapo. Hauvave, haushate. But mushonga wavoka mumashure masonde maviri kana matatu unoona zvinhu zvise zvachinja. Kana kuchipatara vanhu munoenda asi Sekuru Guruve vari pamberi. Right. Ini ndaifanira kubviswa gumbo rangu iri. Asi handina kuzobviswa gumbo. Zvakatombotaurika kuchipatara. Zvakatombotaurika kunzi gumbo rinofanira kubviswa. Gurwa. Ndikandwa uko. But ndakaramba naSekuru Guruve kuti aiwa Sekuru Guruve vari kundibatsira. Saka ndingotenda Mwari. Vamwe vanogona kuuya vangoti maronda amuinayo haazekenza makadonha nebhasikoro. Sekuru Guruve akupai mari yekuti mutaure paSlyMedia kuti vanorapa. Unoti kudini mashoko iwayo? Aiwa, hazvizirizvo. Kwaiwo ukambotorawo mushonga iwoyo ukautesta, woona kuti zvinoita sei. Kana uchinzi ndakadonha kuti ndakakuwara ndakaita sei. Iwe kana uchirwara sei, kana une hama yako inorwara saizvozvo, kana pane kenza yemumiri vanogona kukubatsira. Sokuti inini ndine vakawanda vandogara navo munharaunda yangu. Vandavapa Sekuru ivava vachivabatsira. Vamwe vane blood cancer, vamwe vane zvimba makumbo, vamwe chireve chaicho. Ari kuvabatsira. Saka ini ndinovimba navo. Kana iwe watadza kuvimbawo zvako navo, aiwa Sekuru vanobatsira. Nyanga ari kuUK vanokutumira. Nyanga uri kupa vanokutumira. Ini ndikangoti handisi kunzwa zvakanaka ndinoona vasvika. Havadhure mushonga wavo. Tinotenda. Aiwa. Musatye zvenyu havadhure. Makurukura. Chiri mumusakasaka chinozvenzwera. Tichitanga chirongwa chinoita kutaura kuti zvimwe zvinhu zviri kuendesa kumakuva vanhu hazvigone kunge zvichifanira kunge zvichivaendesa. Zvikuru sei kunesu maKristu tisu tinoshora zvinhu zvatakapiwa naMwari. Mwari ozotaura kuti vazhinji vari kurasika nekushaya ruzivo. Mwari ndiye akati paakasika nyika ino akaidyara miti yakasiyana siyana
inobva kuna Mwari umwe chete waunotenda. Wofa ere nedambudziko raunogona kunge richirapwa nemumwe munhu akatendwa naMwari, akapuhwa njere dzakavhurirwa naMwari zvikanzi enda pasapo munyika yeZimbabwe. Zvikuru sei munyika yeZimbabwe, pamwe Sekuru Guruve ngadai vari Sekuru Bwanari vari kuMalawi, asi izvezvi vari muno muZimbabwe kuti vagone kunge vachirapa imimi nemi. Chihera vataura vakati imbovaedza, hanzi izvo imboita sei imbovaedza. Sekuru, zita renyu rekuberekwa rinonzani? Zita rekuberekwa rinoitwa Lucky. Seneme chitani? Muzeziwa. Lucky Muzeziwa. Ndiri kuitira kune vaya vada kuzokutumira iko keshi. Vabva vazoona kuti ndivo chaivo. Handiti muzuva ranhasi hatisisina nguva yakawanda nekuda kwokuti zuva rapinda muna amai varo. Toda kungoti mungoti muchidimbu kuvarwere vari kunze uko, tanyanya kutaura nezvekenza, hatina kutaura nezvenyongo, hatina kutaura nezvepfari, nezveshuga, nezvemaacids. Mashoko enyu mumaminutes anoita 5 amungapa kune vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana nezvimwe zvisina kunyorwa paflyer renyu randakabata rineri, ndezvekuti chii Sekuru? Aiwa, ndinotenda hangu zvikuru. Ndine mashoko kuruzhinji rweZimbabwe. Mashoko angu kunyanyisa ndinoda kukomekedza vezvirwere zvemakenza kunyanyisa. Ndine ruzivo rwezvirwere izvozvo, hatingangoti zvose. Kenza iyoyo kubva kumusoro kusvika kurutsoka, munokwanisa kudzirondedzera kenza idzodzo. Tinotenda munodzirapa. Ndinodzirapa. Ndingazorapawo zvirwere zvingi zvakaita sana shuga. Shuga tinoitorera bedzi pakuti kana ichikwira ndopendinoda kuti ndibatsire vanhu kuti idzikiswe. Asi shuga iri pamunhu wese, munhu wese ane shuga. Shuga iperi pamunhu. Asi kuti ikakwira inoda kudzikiswa. Shuga inourayira pakuti ikanga yakwira ikasvika toti inogona kusvika kana ku50. Asi ikanga yozobva ku50 inodzika chinouraya. Saka ndo panaida kuti nizive ruzhinji rweZimbabwe kuti shuga tese tinayo asi inouraya pakudzika. Saka munhu anoda kuuya kwamuri papi pacho, munhu akanga aine shuga iri kukwira yangodarika pa10, takuichemera kuti tiidzise, takuti ngaidzike. Muchiidzikisa zvakanaka? Tinoidzikisa zvakanaka nemishonga zvakanaka. Kunge kudzika kunoita chitini mumugodhi wemvura zvishoma. Kupapari apa vazhinji vari kudonhera mumoto. Ngatibatsire vanhu vakati wandei. Burikidza ndokunge ndakambobatsirirwawo ini chizukuru changu chandinacho chakanga chichidonha asi zvakapera. Izvo ndiri kubatsira vamwe vari kutendawo vari kuti zvasekuru urwere wedu nani, tototenda zvikuru kuti ndiMwari. Apo pamaacids apo, maacids aya anova futi inongoti tsvina ndichazorondedzera vamwe nezvekenza, asi tsvina futi yemaacids ndo inogadzira maulcers, ndo inozogadzira kenza. Saka ndichada kuti taurei pamusoro pemaacids. Maacids itsvina kuzvikafu zvatinodya zviya zvinosarira mukati, izvozvo zvikaramba zvichiwanda mukati zviya ndo zvinozoguma munhu zvakuorera mukati. Saka munhu anoguma akujova, akuda kuzorutsa. Shuwa hazvifaniri kugara mukati umu, zvinozoguma zvichizobuda chete kuti munhu anorutsa kana kuti achazochaya. Saka maacids tinochida kuti tiakurire nekumachaisa munhu abudise, ndokuti munhu anga achinzi abatsirika kurapika maacids. Akanga achirutsa zvizhinji zvinosara zvirimo. Pane nyaya yenyongo iripo apa zvekare, inyaya iri kunetsa vakawanda, muri kuirapawo sei? Nyongo iyoyo ndiwo maacids iwayo. Ndiwo maacids iwayo? Ndiwo maacids iwayo. Alright. Pane zvimwe zvirwere zviri kunetsa vanhu nekuda kwenguva zvimwe tichataura muchirongwa chinotevera. Ndezvipi zvimwe zvamuri kuti vanhu ngavauye kwamuri? Ndinotenda zvikuru. Kurudziro yangu kuruzhinji rweZimbabwe ndiri kuti vanhu uyai ndikubatsirei pazvirwere zvamakenza. Munhu akanga aine musoro uri kurwadza usiri kupora, igomarara remusoro, kuchipatara vanoiti meningitis. Meningitis ikanga yapa munhu kureva kuti yava tsvina yamusoro. Vanhu vanenge vane dambudziko renzeve dzinobuda urwa, tinotaura kuti nzeve idzodzo chaita kuti munge mane urwa, kureva kuti mane makonye anonzi ekenza. Saka chinonzi kenza chacho ichi makonye, kenza haisi ronda ba, kenza makonye. Saka pese pane pabuda urwa, pagara chinhu chine tsvina ipapo kwenguva, ndo pazoguma mapafoma makonye anonzi kenza. Saka kana pakujeneratwa urwa,
kureva kuti makonye zvaari kudya achirutsira achidi ndo zvinogadzira urwa. Takurukura namba ndo dziri pa screen apa. Mashoko enyu ekupedzisira imi ndiri kupai 1 minute vamwe ndachivapa 2 minutes zvizhinji mataura. Mashoko enyu ekupedzisira kune munhu wamakarapa akanga arambwa nezvipatara vakutotaura kuti apa hapasisina, kwete vapopura ava nhasi vamwe vasiri panapa. Ndinotenda zvikuru ndarapa vanhu vakawandisa. Vamwe vakatodzorwa kuzvipatara vachinzi stage 4, vamwe vakangodza chingoenda muno vachengeta kudzimba. Ndine vakari vari kutorarama variko izvozvi. Vamwe vanga vaita mabed souls, maronda aya akutongobuda honye iwo maronda emasouls aya emabed souls aya akubuda honye. Saka kureva kuti ndarapa vakawanda vakuti vamwe vakatombochemwa. Zvimwe chete zvandakaitawo ini ndiri kurapa vanhu nhasi. Ini ndakatorwara zvokutodaro zvokuti vanhu mai vati vatsanangura. Tine vanhu vari kukuona izvezvi vari kuSouth Africa, vamwe vari kuArab Emirates, vamwe vari kuUK, vamwe vari kuAmerica. Tinosvitsa sei mishonga ikoko? Mishonga iyo zvino ndagara nditotumira, imwe ndoendesa neFedEx, imwe ndoendesa neDHL, imwewo ndinotumirawo nedzimwe hama dzine dzichienda ikoko. Saka tiri kuendesa imwe nekumutisi. Saka ndinoti vari kunze uko kulese kunana New Zealand ndakaendesa mishonga, nana UK ndiri kuendesa mishonga yakati wandei. Vanhu vari kutobatsirika zvokuti matestimony vamwe vatotaura kuti sekuru manje toita sei tiri kuno kuSouth Africa ndada kutaurawo. Saka pavanouya kuno kuZimbabwe tichataura navo, vamwe vacho muchazotipa nhamba dzavo totaura navo vari kuno kuti isusu tine mishina inokwanisa kuti tiite interview munhu ari kunze asi achitoonekwa pari ari pavhidhiyo, tinokwanisa kuzviita izvozvezvo. Ndakupai nguva iye zvinezvi taakuitira makamera edu aya kana kwasviba kudai anenge akutsinzinya, anorara zvamunoona kudai izvi. Tanga tida kutaura zvakawanda pamusoro penyu imimi meka, asi nekuda kwevapupuri vauya vachitaura zvavakaitirwa nemishonga yenyu imimi, tinodavira kuti kwanhasi tinenge tadzidzisa, tatumira shoko kune vatariri vepaSly Media TV. Mwari vatitendera munguva shoma iri kuuya iyi tinozokudzorai zvekare tichiwana mamwe matestimony kuti tisawana vashoma, nokuti vanhu vanozofunga kuti matenga vekuMbare nevekunhinge ava nekuWaterfalls nevekuchi tinozodawo vamwe vanobva kupi, vanobvawo kune dzimwe nzvimbo vatinechita se vatinechisangana navo, kuitira kuti shoko renyu rifambe riine umbowo nekuti vanobira vanhu vawanda. Saka tiri kuti imimi mabuda pachena ticharamba pano paSly Media TV tichifamba nemi, nekuti tine vakawandawo zvekare vanotipawo mafoni navo vachitumira maronda avo vachiti ndashaya anondirapa. Saka kuuya kwenyu tinoti ndimwari chaiye paSly Media TV. Oneka henyu vateereri. Vateereri ndinokutendai kune vari kutiteerera. Vane hamawo dzavo dzinenge dzida kuti dzibatsirwe, ndichakupai nhamba yamunondifonera mondibata. Ndichakuudzai kuti ini ndinogara kupi. Ini zviro kwazvo ndinogara kuGuruve, asi zvino ndiri kubatsira vanhu ndiri muMbare, ndiri muretail. Mumbare muretail iri nechepa muretail umu patable number 832 ndopandinenge ndiri kubatsirira vanhu ndiri. Tinotenda. Ndaida kuti kune vai vada kufambisawo shoko, namba dzangu ndinoshandisa 0774 809 686 774 809 686. Dzimwe dzacho dzoti 0713 33 0072. Ndidzo nhamba dzamunokwanisa kunge muchibata sekuru dzataisa pascreen up kubva pekutanga. Ane nzeve dzekunzwa anzwa, vane hama dzavo chiregai kuuya kuSly Media TV muchisekuru ndovaona sei, nokuti vapa nhamba dzavo. Vanenge vari kuda kuvabata vabatei direct, musapedze nguva nekuuya kwatiri. Isusu toda kuzongonzwa matestimony kuti makatosvika kwasekuru uye makatopora sezvamanzwa pane vamwe. Tinotenda zvikuru nekutiona pano paSly Media TV, tinotenda nekusapota vanhu vese vatinokuunzai pano. Tinotenda kuti chirongwa chinechi chichadzora upenyu hwavanhu vakawanda vanga vachererwa makuva
vanga vane mapolisi anga kuda kusvika pekupedzisira kuti mari dzichitenga makofini nechikafu cheparufu, asi nekuda kwekuti Sekuru Guruve vaunzwa pakati pedu tiri pano pa Sly Media TV, upenyu hwevamwe tichazoramba tichingoti aiwa happy birthday tichingoenda makore achingowedzerwa asi sazoganhurwa panzira nekuda kwema-acids, nekuda kwenyongo, nekuda kwepfari, nekuda kweshuga, nekuda kwekenza. Zita ndo Sylvester tifumana isimbi yebasa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.